ikoko. Zvino tinoisa muviri wake muguva. Nyika napanyika, dota napadota, guruva napaguruva. Muchokwadi noruvimbo rwokuzomuonazve pamangwanani orumuko. Mwari ngaakomborere nokunyaradza vose vafirwa nehama yavo. Amen. Mwari ngatiyamure isu tasara kuti tive takatendeka kudzamarara rufu rwasvika kwatiri. Amen. Mwari ngaakomborere hondo yoruponiso. Amen. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai kuti mataura nechekare kuti mwanasikana wenyu ari muimba yamakamugadzirira, asi ropafadzai musha ushu. Imba yepano pasi ichava mucherechedzo mazuva ose atisingazive kwaanoperera kusvika kuya paJesu. Ajarwa mukati menzvimbo ino muchokwadi chokuti achazomuka kana imi modzoka. Takukumbirai Mwari, musha uyu ngauparidze zita raJesu. Pavanenge vachiona nokuverenga zita ravo vagoyeuka kuti gogo, vakarwa vakakunda. Azorore, mhuri inyaradzwe muzita raJesu. Amen. Sekuru, tipeka tambo dzedu. Tingakumbira yeukama vanoda kuonekana nehama yavo kuti vauye vachitora vachionekana nehama yavo. Isu vamwe tose tichiimba.
Ati mimi mkoma ingoma hiyo.